Then Elisha spoke to the woman whose son he had restored to life, saying, Arise, go, you and your household, and stay wherever you can. For the Lord had called for a famine, and furthermore, it will come upon the land for 7 years. So the woman arose and did according to the saying of the man of God, and she went with her household and dwelt in the land of the Philistine for 7 years. It came to pass at the end of 7 years that the woman returned from the land of the Philistines. She went to make an appeal to the king for a house in the land. Then the king talked with Gehazi, the servant of the man of God, saying, Tell me, please, all the great things that Elisha has done. Now it happened as he was telling the king how he restored the dead to life, that there was the woman whose son he restored to life, appealing to the king for the house and the land. And Gehazi said, My lord, my king, this is the woman and this is her son, whom Elisha restored to life. And the king asked the woman, and she told her. So the king appointed officers, saying, Go and give back to her and restore everything that was hers, and all the proceedings from the land from the day she left until now. We thank you, Father. Glory be to thy name forever, Lord. Speak to us, instruct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Sorry, but I'm sure I will manage to minister. Restoration. Restore the years. Shoko book. Ya joy not or restore the years that the canker were eaten. So the mwari unogona kuzoti pane imwe nguwa zvinazina kufamba zvakanaka. But kana wauya kwaari ane imwe bonus ye blessing inonzi restoration. Une zvaunoda kuti zviitike, but une zvawakapotsa zvaida kuti zviitike. Izvozvo muregister redenga mwari unazvo, and he is ready to restore you. So nyandoshimira pano nde restoration dzororedzo. Ndine mukadzi akaudzwa na Elisha kuti papano there is a famine coming for 7 years. Ipako pano wozodzoka after 7 years. Elisha is a true prophet of God. Arikupa munhu a word of wisdom. Yekuti papano nokuti pari kuya famine. Kazhinji ndaigona kutarisira kuti aiwa kana ari a true prophet, iye ane simba rekuti akanamata denga rinonzwa. Why not cancelling the famine? Pane kuti ataure kuti kune nzara iri kuuya ibva pano. Adi kungoti don't worry, I'll stand on the gap and intercede kuti paregere kuva nenzara. Life ndomamirira yakaita. Whether you are a believer or not, a prophet or mwana wesangano, challenges are real and they affect everyone. But zvakanakira kana uri kwa Mwari, kana challenge yauya, God has a way. God has a way. Mwari vane nzira, vane nyasha. Pane uchenjerwa unopiwa the wisdom to handle the challenge. So challenges, they happen to us all. But kubuda kwako mu challenge kuno dependa nekuti pfungwa dzako dzakazembera panani. So Elisha asikunamata kuti mvura ngainaye. Ari kungodzidzisa munhu kuti pazva pari kuuya drought, it's better for you to move. Mukadzi ndokubva aenda to the land of the Philistines, ndoko akandogara 7 years. Adzoka ndokusvika kumba kwamambo achida kuti adzorerwe imba yake neminda yake. Akasvika mambo vachitaura naGehazi, the servant of Elisha. Mubvunzo wamambo waiti, nditaurire zvishamiso zvakaitwa naElisha muprofita. Ndobva akataura zvizhinji, but tiri registered chaakabata moyo wamambo. Akataura pamusoro pemwana womukadzi womuShunami anga akafa. Munhu waMwari akauya akamunamatira mfana ndokubva amuka. That miracle was outstanding. Ndonga zvimwe zvese munhu akaita challenge akanamatirwa zvakafamba.
tinokonongozvigamuchira kuti aiwa Mwari vaita. But there will come a time yekuti kana munhu atonzi atofa pasisina akanamatirwa akamuka, vanhu vanoona ukuru hwaMwari nekuda kwelevel yemiracle inenge yaitwa. So Elisha une mamiracles mazhinji akaita, but yemwana wemukadzi weshunami waakanamatira akamuka was a one that was outstanding. Zvokuti mambo chishamiso ichocho chakavabata, but vari pakati pekutaura zvanzi mukadzi weshunami akabva apinda mumba auya kuzopa chichemo kuna mambo. Asvika mambo vachitaura naGehazi. Gehazi ndokubva ati mambo, nyaya yandichitaura iya inobatika, inooneka pakuti yaane evidence. Ava ndivo amai, uyu ndiye mwana akafa, Elisha akanamata, mwana uyu akamuka. Nyaya yambenge ichitaurwa pakati peGehazi namambo yakunongedzereka, yatangible, yakubatika. Amai vapinda mupresence yaking. Gehazi ndokubva ati mambo, nyaya yatichitaura iya ndeiyi, uyu ndiye mwana wacho akafa akamuka, ava ndo amai vake. Ndovuka zvakaitira mambo zvakanaka to an extent yekuti mambo zvanzi vakaapointa maofficers, kuti mapurisa kana machinda amambo, kuti gadzirisai nhau yamai ava, vapei munda wavo, vapei imba yavo, zvese zvakuwanikwa mumunda vasipo ngavapuwe. Chaattracta such a blessing here restoration chii ndochandidenda kuti ndishumire nhasi. Vauya mupresence yamambo vaine chichemo, but vasvika mambo wacho achitaura imwe nyaya yakonektana nezvavari. Ndiri kuti kudii, ukaenda kumataredzi mhosva pane nyaya iripo, kana pachitongwa nyaya vanoda evidence kana kuti umbo. Nyaya igone kupiwa proper or right judgment kana pasina evidence. Saka mchinzi kuti vanhu vakamhangarira munhu bali nyaya yacho haina kwaakaenda, munhu akabva angonzi ngadzokere nekuti papasina evidence yekunzi munhu ane mhosva. Saka uchiona munhu akatosungwa nhasi, even mamona achiita chinhu, as long as ataenda mukoti haapiwe zita reucriminal, anopiwa zita rinomupa to wait for the name rinonzi criminal. Anofanira kupiwa rinonzi suspect. Kuti suspect zvakafanira nekuti ndaba foni yemurume izvezvi, mupurisa akandisunga haanditi mbavha, anonditi suspect. Kusvika ndakukoti panobuda evidence yekuti zvechokwadi foni yakabiwa. So chinonzi evidence ndo chinopa final judgment. So mupresence yaMwari mukunamata kwatinoita, chinhu chinonzi evidence chinokosha. Kana munhu waine petition, wauya nechichemo une nyaya dzinoda kuti Mwari vakugadzirire, besides matarisiro avangaite nyaya yako, nokuti hakuna nyaya inorema pamberi paJehovha, hakuna chakaoma Mwari chaangatadze kuita, but chinogona kuomesa kuti zvisaitike, the issue of evidence, kana kuti the one presenting the case. Mukadzi auya nenyaya yake kuna mambo, but asvika mambo vachitaura naGehazi nyaya ine chekuita nemwana waari kufamba naye, akambofa akanamatirwa akamuka. So pane chiri kukonekta panapa. Nyaya yanga ichitaurwa ine umboo hwekuti amai apa vauya nemwana wavo, Gehazi ndopa ati mambo, uyu ndiye mwana wacho, ava ndiwo amai vacho. There was evidence pamusoro penyaya itaurwa naGehazi. Zvikadena mambo kuti aiwa zvavari kuda chivaitirai. Ine zvatinoda kuti Mwari vatiitire, ende kazhinji matambudziko akatipusha kuenda kuprayer, kana kuti tine vakangoti encourage kuti kana zvaoma enda kuprayer, which is good. But the issue of evidence chini chinoda kudzidziswa munhu. Why? Nokuti besides kuti Mwari vatarisa kuti une chichemo chenhau iyi, pane zvinoda kuonekwa zvinokonzera kuti denga rigone kuresponda quickly concerning your issue. That is, there is nothing too difficult for the Lord. But zvinoita sekunge munhu akanyengetera akachema kuna Mwari, Mwari otanga vari kutadza, vari kukundikana kuitira munhu zvinhu zvaari kuda. Gamba Mwari hakuna nyaya yavanotadza, havana chavanokundikana. But kune nyaya dzisiri kugadziriswa muupenyu hwedu, dzatinoshaya kuti ko yangu vanoitadza here, havana nyaya yavanotadza Mwari.
but pane zvinoitwa nemunhu zvinotadzisa Mwari simba rawo kuflowa. And I'll help you this way. Kana Bible kubhuku raMark 3 richiti kugallery yaJesu wakaita minana mishoma because of their unbelief. Zvoreva kuti Jesu ndiye the same Jerusalem and Galilee. But sei kuchinzi kune nzvimbo yakarekodwa kunzi akaita zvishoma. Reason ndokubva yanzi because of their unbelief. Kwete nekuda kwekuti iye ikoko anga asingade kana kuti anga asina simba rakawanda. But zvanzi nechikonzero chematendero awo, the level of believing in them. Zvoreva kuti zviriko zvinhu zvinobloka the power or the flow of power raMwari nyange vanhu vaine maproblems. He did not do mighty works there because of their unbelief. Kureva kuti mabasa akaitwa but kwete mazhinji angaite mukurumbira. Chikonzero the level of their believing. So Mwari ndiMwari wamasimba ose, but kana vanamata kwaari haingova guarantee kuti nokuti anozvigona saka achaita. Kune zvinotariswa pane zvaunofungidzira kuti dai Mwari andiitira. So chimwe chingatariswa chii? Number 1, the one auya nechichemo. Number 2, evidence iri tangible inotaridza kuti ari serious nenyaya yarida kuti igadziriswe. Munhu akaenda kubhenga achida chikwereti loan, vane mibvunzo yavanokubvunza besides kuti uri kuda mari. Yekuti uri kuda mari inongonyorwa mapepa zveswa apa uda 5,000 chikwereti. Vane mibvunzo yaunoona sekunge vanokupedzera nguva kubvunza kuti uda kuitei nayo. Number 1. Number 2, unei chatinogona kubata kana zvemari yedu kuti dzorawo kundikana. Iyo zvichida chakuendesa kunotsvaka mari iyoyo inhamo. But munhamo yako vane zvavanodawo. Uchitambura kudaro vada kuti vabate kana motikari kana imba kana chii. Saka kune level yenhamo yekuti ukaenda nayo kubank havatenderwi kukubatsira pamaprinciples avo semabankers. Kutambura zvakanyanya ungopinda muCBZ zetu nanzwa muri kupa nemaloni chitupa changu ichi, I'm a citizen of this nation. Vanobvunza kuti maloni tiri kupa but munoitawo nezvei? Woti aiwa nhamo ndoyanyanya. Ndaingoda mundipawo 5,000 ndozokudzorerai. Maprinciples avo semabankers vanoda zvinhu zviri tangible zvinobatika zvauinazvo zvinoita kuti kana madhira ekudzorera nawo kundikana vanogona kubata zvinhu izvozvo. Zvati kwane nhamo inotoda munhu ane tunhu twake kuti ibatsirike. Ndozvazvoreva pachishona chepo chaipo. Kwane nhamo yekuti ikatokunyanya semanyanyiro aita kubatsirana kwacho kunonetsa. Kusvika wane tumwe tunhu tokuti ada kukubatsirana kuti zvemari zvikazonetsa tozobata apa. So wauya mupresence yaMwari une chichema une nyaya dzauinadzo. But kana waziva kuti Mwari wedu une nyaya dzinomufadza. So mambo nyaya yemunakidza yaida kunzwa ndeya Gehazi naElisha. Nemukomana womuShunami akamuka kubva kuvakafa. So amai vari kuuya nechichemo vari kuuya nyangwe vaine chichemo but vaine mwanakomana wakambofa wacho akamuka. Ndopada kutangire papa. Murume anonzi Kristu Jesu kana achirarama ari mauri paunopresenta your prayer request unto the Father, Baba besides kunzwa mashoko enhamo yako vanoona ari mauri akavafadza. Interest yaMwari ndiJesu. Saka munhu achifanirwa kugamuchira Jesu. So that paunouya nechichemo pamberi paJehovha chinotanga kuonekwa haisi problem, isolution yagara iri mauri nokuti Kristu isolution. So munhu akashayiwa Jesu akapa chichemo akachema zvakanyanya denga rinotadza kuresponda. Kwete nokuti Mwari haana rudo, but rudo rwake rwokutanga ndo rwaunenge rwakaramba. Rupi? Rwokuti wakatipa Jesu kuti ave Ishe uye muponesi woupenyu hwedu. Ani nani anotenda mari aregere kufa ave neupenyu usingaperi. So ukaramba the first gift yatakapiwa anonzi Jesu, wozoda mamwe magifts outside Jesus, I'm sorry to tell you the truth, azvite. Netsiti dzese dzina Mwari ukaramba mwanakomana wake Jesu outside Jesus wotry mamwe matricks wafanana nehove yabuda mvura.
yotanga kunamata zvakasimba kuti upenyu hunobva kuna Mwari. Mwari ndiye anondiraramisa. Iri muprayer inofa. Why? God commanded the waters to bring forth fish. Kurarama kwawo mumvura isi choice. I command, I law of life. Saka uchiona even if mu winter kana kuatunura sei hakuna hwenu mbofunga kubuda kuti dziye moto kana kutsvaga jacket. I principle of life kuwe kuti igare mumvura. Ikabuda inofa. So Mwari kuti varesponde panyaya yako vane chavanoda kuona chekutanga kugamuchirwa kwemwanakomana wavo anonzi Jesu. Yandikutaura haisi yechechi. Ozoti vasaka chechi yacho ndekupinde kuzodi iwewe kuita a personal choice yekugamuchira Jesu kuti ave Ishe uye muponesi weupenyu hwako. I personal choice. Haisi any church doctrine. Whether wapinda ipi wapinda pane nyaya chinotipa ukama na Baba iropa rani ra Kristu. So number one issue I identity. Nokuti kana iye ari mandiri ini ndiri maari tatu in one. Pandinouya kuna Baba ndine chichemo avaona inini chete. Vanoona ari mandiri voona inine mandiri. Zvakutopadenga kuti ngirozimanya kuti todiko nemuchinda auya nokuti haana kuya ega akatotenda muna Kristu Jesu akatuma muupenyu hwake. So pese pana Jesu pane law of attraction ye blessing. Saka iyo imani ndeyekuti munhu anogona kupinda chechi asina kugamuchira Jesu. Nokuti unogona kuti ndafarira kupinda nemutotongopinda. Mauri singanzwe mhosva kana kunetseka kuti sei ndisina Kristu wacho. Yet secret kana kuti key yema answers aisengopa chichemo kuna Mwari ndeyekuti mwanakomana waMwari wacho anorarama ari chigara mauri. Iye anoti kana mune zvamunodawo kuna Baba ask in my name. Panoti in my name pangareva zvinhu zviviri. In muri muzita rangu kana kuti muri mandiri. Ask in my name. Nekuda kwekuti isu tine mazita edu tikaenda nawo pamberi paBaba ashande. But hapana paungati Mwari ndini Jesu ndiri kuda basa ndini Simon ndiri kuda basa. Say achiti ask in my name. Otherwise the name you know the tribe must be in Jesus. Wakuru Jesu akashaika. Mashortcut atinogona kunge tichiudza noti but ukadai mwarane tsitsi dzaMwari dzakavigwa mumwanakomana wake Jesu. Ndo number one tsitsi dzaakatiitira kutipa muponesi isu takundikana. We all fall short of the glory of the Lord. Mwari vatinzwira tsitsi ndokubva vatipa Jesu. So munhu akati pana Jesu handipo ndakungouya pano ndotanga kunamata ndichichema kuti Baba ndinzwei. Nzeve dzaMwari dzinovharika nekuda kwokuti waramba kupinda musystem inoita dzivhurike pamusoro peupenyu hwako. Adamu paakatsvagwa mugarden reEden anga arimo, which means ane kushaikwa kwaari kuita spiritually. Adamu atadzira Mwari, Mwari vakashedzera mugarden kuti Adamu uripi, kureva kuti sin yakamubvisa pakuonekwa. Sadzimwe nguva chidai Mwari vaona masituations angu havasi kutombomaona, pauri pacho hapaoneke. Obata hapati munhu agone kuwanda Mwari. Chinonzi sin chinoisa cover spiritually zvokuti haoneke. Saka uchiona ukapinda muna Kristu vanokutsvaga vachida kukuroya hauoneke. Wapinda mucovering iri spiritual. Vari kukutsvaga nezvavanoda kukuita against your life havakukwanisa, havakuwane. Wapinda muna Kristu. Ukabuda muna Kristu waakavha pazvinhu zvaMwari, but open to the world kuti vaite zvavanoda newe. So mukadzi weShunemi paakaenda kuna mambo achida kudzorerwa munda nemba yake, ati asvika mupresence yamambo akasvika mune nyaya yanga ichitaurwa. Mambo vanga vanzwa nyaya iyi, vanzwa nyaya yekuti Elisha akanamatira mwana wemukadzi weShunemi anga afa ndokubva amuka. Nyaya ikanakidza mambo. Amai vachingopinda nemwana wavo
Zikazi mambo abantu amai vacha uyu ndiye mwana wacho. Ndiye mwana wokufa akamuka. It's an Old Testament story, but it resembles the New Testament. Pakuti kudi Yesu andinoparidza nezvake ndiye akafa akamuka. Amai vari kufamba nemwana mukadzi is a shadow picture mufananidzo wechurch. Nekuda kwekuti Jesu ndiye chikomba, mukadzi ndiye church. Saka amai vakabata mwana ichurch iri kufamba naKristu. Ende inonzi church inofanirwa kufamba naKristu ndiwe. Shoko rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. Kuti pauri kuuya pamberi paMwari usati wauya nezvichemo, imboziva kuti uri ani, uri kufamba nani. Wauya naye anokosha. I love this example. Incident yakaitika kuchikoro. Ndakamboitaura maybe 6 years ago. Yangu yamanganisana nguru. Mazuva kandaidzidzawo. Tiri pa break time takaenda kugarden ndobva tanoba macarrots. Headboy paakatoona ndobva anyora mazita kanopa kuna headmaster. But muklasi mandaiva mai vane mwana futi waheadmaster. Tati pa same school. Saka pachikwata chaba macarrots aripo ainzi Tapiwa. Mazita aenda tashedzwa tada kundorohwa. Headmaster varinge mazita vari kuona wawo weropa ari mutimu inofanirwa kurohwa. Unoziva kuti tiri mukorido chidzi movies one by one takangoudzana kuti vanhu isaitapiwa kumberi. Istrategy yechimbavha yataita calculator so kuti kana Tapiwa ari mutimu redu ndara anogona kuchinja magopo. Ende zvakaitika saizvozvo. Tapiwa apinda mukati newo uripo pachikwata chaba macarrots. Shedzomwa wakumpinde muno. Ndakati atoziva kuti pane kwazviri kuenda kururekera kwazvakanaka. Ibaba risuri kuba kwakanaka ndakukupa advantage yekuva nemwana waheadmaster. Wese ukaziva nemwana waMwari. Yakachinjwa tambo zvikanzi komana ndima dya macarrots. Uri waona kunaka hatizvitendere. But anyway macarrots ada kusupplywa kune imwe shop chikoro chiwane mari. Saka hatidi kusuplya. Grade risina kunaka. Saka imi ndima todya kuti ada toziva kuti ari sei. Kati aiwa right aibva zvari goza alright. Next time azviitwe. Nyaya yakachinjwa tikatapirirwa. Vanhu vari kuklasi vari kuti nhasi vatanorohwa. Takadzoka taura kuti chikwata chedu chine mukomana anogona anonzi Tapiwa. That's an example. Yakaitika tiri kuchikoro. But yakureflecta now when I'm ministering panhau yaKristu. Kuziva kufamba naye. Why? Nokuti kana wauya naJesu chinotanga kuitika kukanganirwa zvivi zvako nokuti wafamba neane simba rekukanganirwa kwevane zvivi. Unouya uri rombe, Mwari wacho akakutarisa wagamuchira Jesu anoona shasha. Shoko robva rati kana munhu ava munashe ava chisuka chitsva. Vanhu kunze kuva nerekodhi yekunzi vakomana ari kunorohwa kwaheadmaster. Takadzoka itoti aiwa tisi takutotsvaga sample yemacarrots. Madyiro atoita waya atori registered ane program yakanaka. Vanhu havana kuzvinzwisisa nekuda kwekuti takazvinzwisisa. Kuti tagona kuseta timu patakamiswa mukorido. Takuti Tapiwa ngaaende kumberi. Pamberi penyaya dzako dzese pakamira Kristu wapinda. Identity ndo number 1 key. Wewe china kana uchipinda mumunhu azvioneke. Ende asi zvinhu zvekuti unobvuma kuti mweya wechina pinda. Asi mweya mutsvene unoda kuti apinde mauri. Zvinotoda chido chako. Your will. So munhu unofanira kusecha upenyu hwako kuti Kristu ndakamugamuchira here kana ndongopinda hangu chechi. Iyo yekugamuchira Jesu hai subject yokuti kana wagamuchira takutokusungirira takutokubatira pinda kwedu because wagamuchira tichiparidza. No. Iye kana ari mauri anotaura anokuudza kwekuenda. Haanyarare. Iye akapinda mauri ane voice. So amai vauya nemwana wavo. Amai vauya nemwana wavo in the presence of the king. Chavari kuda restoration. But mambo vane zvavari kudawo. Vane interest ezvinhu zvavari kuda. Vane nyaya yekutaura naGehazi. Yemwana akafa ndokubva amuka. Saka amai pavapinda mupresence yamambo, Gehazi atongoti mambo imbomirai kutaura.
nyaya ne evidence ya tangible abantu amai vacho uitie mwana wacho. Evidence on the ground. You need to purposeful judgment muma courts. Ukaenda kudareredzi mosha wanyeperwa nyaya onza wakarepa ova taura ova wazara nehasha nekurwadziwa wochema. Unaona magistrate akurova nesando yake padeski so baba kana mapedza kuchema toda umbo haamboti orova sando yake wati muri kungoona hama dzangu machemera aita mudharo hatiti kushungurudza vanhu vakuru haenda henyu baba machemera chakaipa. Misodzi haiclear case ukazisunga uchabata shuwa. Misodzi haiclear case enda pasendera wakopiwa mosotanga zvirera kumadziro chichema vanoti mukuru tinoenda kukoti nemachemero ese wayaya enda ikoko hadi misodzi vanoda evidence. So in the presence of the father amai asvika ndobva vakabata mwana wavo nyaya havasati vataura but pavari pane zviri kunongedzerwa anova mainterest amambo mainterest edenga. Mubvunzo wangu unobva wati chii chiri pauri usati wachema nekudemba kuna Mwari chokuti Mwari vakakutarisa vangaone mainterest avo. Mwari vane kubatikana reko vanganzwa nekuti nzwa Mwari havagone kuuya panyika kuzoita zvinhu but Mwari vanopa nyasha kuvanhu kuti vaite zvinhu on behalf yavo. Mwari havagone kuuya panyika woparidza. Mwari vanoreiza munhu womupa eko chinonzi calling kudanwa. Kana wadanwa unodavira wadavira wobva newili wonotsoda woita basa. So pese Mwari paanokutarisa achida kukushandisa as a vessel to bless others ane nechaanogona kuona kuti uishuwa ndikasamusapota ndikasamubatsira uyu vamwe vanhu vanogona kutambudzika kana kuti uyu ndikasamira naye basa redenga rinogona kumira. Pane here chine connection nedenga chingaplease Mwari akakutarisa but Mwari paanoti nekuda kweuyu iri gepi riri kukavhikai in ministry or in other people's lives. Kana chinhu chinenge ichocho chisipo level ye attraction ye blessing inenge iri kure. Mwari ngavasvike pakuti Mwari vakapfekedza Adhamu mugadheni munhu akatora mashizha ndokubva apfeka. Mwari ndokutora matehwe kwakureplace mashizha. Munhu ambofunga kuzvipfekedza ega but Mwari vari kunyara kuti havana kubvira vapfekedza munhu ndokubva vatora matehwe kwakupfekedza munhu. Sei vari kupfekedza munhu iye ari mutsatsi nokuti paatotadza ndopaazopiwa dzekupfeka. Secret yaivapo kuti tive nematehwe honge pane mhuka yafa ende pese pane kudaurwa kweropa pane kukanganirwa kwezvivi. Saka pangofa mhuka Adam is now a good man and he deserves God to bless him. So Mwari vakapfekedza munhu after sin. Kana zvaindinetsa kuti kana munhu akasikwa naMwari otadzira Mwari opfeka mashizha Mwari kwakuraya mhuka kwakupfekedza munhu vari kupfekedzerei esina. Ndopandakaona kuti aiwa kana munhu achipfekedzwa matehwe isaini yedeath nokuti iye munhu ndiyanga ari padeath sentence kuti ukadya uchafa. Saka paadya kune mhuka yafa. Mhuka payafa yatsiva nzvimbo yake. Ropa parodeuka rasuka zvivi zvake. Saka Mwari paanotarisa Adam is a blessed man. Saka uchiona kuti even pakesi yaanozopiwa punishment really ukaenda deeper yanga isiri punishment yaiva another level of blessing and I will explain. Kana mukadzi achinzi ndichawedzera marwadzo pakupona zvoreva kuti you are empowered to give birth. Even in pain you can still be able to give birth. Hakusi kuti ukwa kunzi kana zvikaoma unobudirira kuropafadzwa. Murume neuvhanzi uchadya out of sweat kureva kuti kana kukanzi kwakaoma sei your sweat is so blessed to an extent yekuti you still eat. Pauri kuenda kuchamera minzwa nerukato asi you eat out of sweat minzwa zvinongoreva mahindrance zvinotadzisa kubudirira. But Mwari ndobva ati you are still blessed kuti even in the midst of thorns you can still harvest. So the punishment of men was a shadow picture of another level of blessing. Say Jean level of blessing. The cleansing yaitwa paapfekedzwa matehwe pane ropa radeuka.
chiripo ere Mwari chaanotarisa palife yako chingangova a reason yekuti Mwari vaone kuti aiwa sure I must do something for this one. Achema vanhu vazhinji vari kuchema kuna Mwari, but pane ere a reason, effect, evidence zvimwe zvinhu zviri paupenyu hwako zvaunoita your mind zvaunoshuvira. Hausatombodzwa munhu here anotopromisa zvangu zvikafamba mwe munhu anoita mudumbu. Promisi yake ndeyekuti vanhu vapinde bhizi kana iye zvake zvaita. Atone a dirty mind, anoda blessing but ane dirty mind. Program yedenga we are blessed to become a blessing, but mwe munhu ane a dirty mind yekuti zvangu zvikafamba anochiona. Mind pachayo yakadaro iyo inotadza kuti denga rianloke rikupe blessing. Mind promise yawinayo zvaunotarisira kana kuti zvako zvaita zvaunotarisira ane zviri mumind. Mwari wedu manje unoridha pfungwa yemunhu. Mwari wedu unonzvera moyo. Anototaka kuona nezvati kukomborerwa kwako kuri dangerous, haisi blessing, kuri dangerous. Mari zhinji yatingakupa ungatozovaka mabroto nemabhawa than kuchengeta nherera nekubatsira vanhu. A dirty mind inova a blockage kuflow ye blessing. Amai nemwana vapinda presence ya king, mambo vachitaura naGehazi, zvikanzi naGehazi nyaya ndichitaura ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Epano pane yanda utubati mwana uyu akambofa. Prophet Elisha vakauya vakarara pamusoro pemwana vakatransfer hit kana kuti life iri mavari ikaenda mumwana. Bhabha rinoti mwana ndokubva asneeza 7 times and he came back to life. Amai pavadzoka kuna mambo vanga vakamboenda kuland of Philistines for 7 years, which means nyaya yemwana uyu ishadow picture yemakore akanogarwa naamai vake vari kure kuti vazodzoka. Ikanzokorore futi iye akatirebei. Mwana akararirwa naElisha pamusoro akatransfer hit or gift of life kumwana. Elisha asuduruka, mwana uyu akasneeza 7 times and he came back to life. Amai vadzoka vachida kupiwa munda wavo nemba yavo vanga vasiri pamba vasiri munzvimbo for 7 years. Nonga ma7 uri kuaona naye bradi 7 dzakaitika mumwana no 7 dzakaitika muupenyu hwamai. Uyu paakasneeza 7 times he came back to life. Restoration, coming back to life, resurrection or restoration ye life. Amai chaari kuda chii kuna mambo restoration. Zvore kuti amai pavari kufamba nemwana already vari kufamba ne 3/4 of the answer. Mhinduro dzatinoda kuti denga rirelease dzine chekuita nekwarinosvikira mhinduro yacho. Plastic ikada kuita zvinoitwa nemagnet hazviite nekuti plastic, but a metal object inenge spoon ikabatwa nemagnet for a long time ikazobviswa pamagnet inotanga kubata zvinhu. That magnetism ability is transferable but only to metals. Plastic hazviite. That's why Moses paanosvika pagwenzi Mwari wamutibvisa shangu nekuti nzvimbo yauri itsvene. In other words, utori panzvimbo tsvene kudhara, but in you pauri iwewe pane a problem inokutadzisa kuita contact neholy ground une shangu. Shangu ikangova a shadow picture ye human in nature inokutadzisa kuconnecta to the nature of God. Denga harina kubvisa Moses bhutsu navamuti ichoice bvisa. Ukasada kubvisa ndizvozvo but already you are on the holy ground. Haana kunzibvisa shangu uye panzvimbo tsvene. You are standing, you are already standing. You are already there. Vazhinji vedu you are already there. Paunoda kuti dai Mwari andishisapa uripo, but there is a blockage yashaisa a spiritual contact. So amai vauya kuna mambo vaine chichemo, but Gehazi na mambo vanga vachitaura pamusoro pemwana uyu naamai avo. So nyangwe vaine chichemo but already zita ravo, mwana wavo, nyaya yavo iri kuzivikanwa yakaitika kwavari. But inoziva kuti pavakafirwa nemwana uyu vakanetseka kwazvo, but vanonge vaziva kuti mwana uyu paazomutswa ndikaramba ndiinaye ndiri kutofamba nematitle deeds emba yangu. Ndochakaita kuti vadzorerwe imba
vakaonekwa vaine mwana wacho ari kutaurwa nezvake. Mambo akatsiva pa zvinhu zvavo. Kuti pavaitofamba nemwana iyu vaifamba nematyphoid deeds, vaitofamba nematsamba ezvinhu zvavo kuti zvidzoke kwaari. Vakaenda for 7 years vakazodzoka. Elisha akavaudza izvozvo is a true prophet. Haana kuti famine nyangwe iri kuuya, but I decree and declare kuti muupenyu hwenyu haikuaffectei. Akataiwa, this time you must move away from this place. Vanhu kazhinji vanoda kunamatirwa kubatwa musoro, havadi kubatwa mukati memusoro. Shoko raMwari rine simba uye zodzo rine simba rokuti ukabatwa zvimwe zvinoita, but kune zvine nharo zvokuti even wabatwa zvinoda kuti uve nekubatwa pai mukati, chinonzi wisdom kana kuti knowledge. Mapisarema Jehovha yati, akazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unofashuka. Chinonzi mukombe chakafanira kuti kapu. Kapu chini chawakabata nemaoko. Chinozodzwa chi? Musoro. Musoro unomirira information kana kuti knowledge or wisdom. Anozodza musoro, but chinoita overflow zvinobatwa. Saka achita bless the work of your hands. Right, the anointing is upon you, but kana kuruoko kusina kapu, hapana. Danger ilipo ndekuti Mwari wedu ndi Mwari we multiplication. Dometsi anofarira multiplication. Be fruitful and multiply. Multiplication ine problem yekuti billion times 0 is 0. Nyasha dzakawanda pasina zvaunoita hazvioneki. So amai vauya nemwana in the presence of the king. Mambo vafara kuti amai ava nemwana ndonyaya yanga ichitaurwa. Saka amai mwana wavo pavakafa vakanetseka vakabatikana, but havana kuziva kuti kufa kwemwana nekumuka kwake zvine chiprofita neupenyu hwangu mangwana. So ndinoti kuti pane nguva yatinofanirwa kuti Mwari ndipeiwo kuziva, ndipeiwo wisdom kana kuti knowledge, ndizive zvekuita. Kana kuti ndinopinda muprayer ndichiti Mwari itai zvakati, yeti nzvimbo yandiri ndinofanirwa kubva ipapo. Inondidriva kuenda kubuku ya Matthew 17, Matthew 16. Yesu ari kubvunza vadzidzi vake kuti munonditani? Ndozvataurwa zvakataurwa. Ndovazoti ko imi Peter ndovazoti muri Mesiya.